ini handioni chiri chinhu chakanaka kuti president Chamisa aiswe pachigaro zvamanje manje apadi kuti zvaida kuti iye apinde, ngapaende umwe munhu. Murume uyu pandakatanga kuona pachiiswa ribhoni parodhi achinzi hanzi uri kuvhura rodhi, isu hatisati tambozviona isu kuSouth Africa chaiko hatisati tambozviona hanzi president wenyika ari kovhura rodhi kwakati, president wenyika aenda koisa bridge pakati, anooneka aripo akabata chigero, murume mukuru kuhuta akabata chigero chekuvhura rodhi, hatisati tambozviona isu. Ndo pendakanatsoona kuti uyu murume uyu achatinetsa ende achatinetsa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Kulen TV. Atibatike zvechopu chopu. Kule ndikuri sei. Unaona zvinoitika pavarume ava vana ED ava ini ndakavabvira zvangu kuvaona kare kuti murume uyu hapana zvaanotipa senyika, hapana chaanotibatsira senyika murume uyu. Pandakatanga kuona pachiiswa ribhoni parodhi achinzi hanzi uri kuvhura rodhi, isu hatisati tambozviona isu kuSouth Africa chaiko hatisati tambozviona hanzi president wenyika ari kovhura rodhi kwakati, president wenyika aenda koisa bridge pakati, anooneka aripo akabata chigero, murume mukuru kuhuta akabata chigero chekuvhura rodhi, hatisati tambozviona isu. Ndo pendakanatsoona kuti uyu murume uyu achatinetsa ende achatinetsa. Anonga achida kumanyira mberi, kuda kumanyira kuti vanhu vati aiwa waonai murume unoita zvakadai, ava nerimwe side mabasa anofana kutoitwa kana nemakanzela chaiko, harisitori basa raMP. Tikati MP tatonyanyisa, kanzela ndiye unofana kutoita izvozvo mudunhu make, mabasa akanzela. But unoona murume mukuru akati nezvekusikavha, akapfeka zvekusikavha achigura vhura rodhi, hanzi tiri kuvhura rodhi, mutungamiri wavhura rodhi. Ndizvo izvozvo, inyika iyoyo. Indakanatsoona kuti hapana kwatiri kuenda. Mudhara uyu waparadza kwedu uko chaiko kwatobva isusu, tobva kuManicaland. Mudhara uyu waparadza, wakuwadza, hapana pakanaka. Nhasi uno madhara edu isusu patinonga tichitotaura tichionesa madhara, honai zviri kuitika pasi, honai zviri kuitika munyika. Ivo vanongotaura kuti isusu hedu isusu hatina chatinotaura because mudhara uyo tikanzwika tinonzwika, endi tikanzwika tinobhombiwa kana kuti tinorohwa kana kuti tinodii. Varume ava imhondi ava, kunyanya kumamisha, kumaruzevha, ndo kwaakaisa vanhu vavo chaivo. Apa nerimwe side vanhu vacho hapana chavanotovana, kungoshandisiwa. Anotozikamwa kutozwi kuna comrade Nhingi ndo vanouya vachitungamirira kusaidi rakati. Munoziva here kuti kusaidi rekuManicaland vanoita kufosa vanhu kuti kuda nekusada tiri kutoenda kumusangano, hakuna munhu wese unodiwa kumusangano weZANU-PF. Izvozvi kutaura izvozvi vanhu vari kushungurudzwa kumamisha uko, izvezvi vanhu vari kushungurudziwa chaizvo, vachipohwa nhema dzega endi kwagara uko kunongobatawo Radio Zimbabwe ndiyo yega yavanoteerera. Zvemasaisai izvi hazvisati zvanyanyofamba kunyanya kumamisha kwedu chaizvo, kumamisha uko hazvisati zvanyanyofamba. Saka varume ava vane utsinye, utsinye chaivo. Hazvina kumira mushe. Vana chaiko kuzvikoro chaiko. Ndinorwadziwa mani ndikatarira kembi yemapurisa esaidi rekwedu, ndinorwadziwa zvisingaiti. Kuti ikembi kana kuti chii, unotoshaya kuziva kuti ko chii. Kembi iyoyo takangokura kubva kuma89. Kembi iyoyo nekupendwa haipendewe, oshaya kuziva kuti ko chii rudzi, ko chii chakadai icho chii. Inini zvangu varume, shandukotoida varume, ini handiro kunyeba. Shandukotoida. Uyu murume unonzwi ED uyu ngaaende, nevamwe vake ngavaende.
ngavaende. Ndakambozwa vamwe vachitaura vachiti hanzi President Chamisa anoda kutongoiswa 99 pachigaro. Ini handioni chiri chinhu chakanaka kuti President Chamisa aiswe pachigaro zvamanje apadi kuti zvaida kuti iye apinde. Ngapaende umwe munhu saiye VP. Saiye VP ngaaende pachigaro handiti. Then kana paenda pachigaro VP unofanira kuti aende pachigaro zvekupedzedza term kusvika pana 28. Then kana pasvika pa 2028 kana izvo zvenyangwa akanyamboita hawo mubatanidzwa zvinhu zvakanaka futi kuti vadi, but umwe namwe unenge achishandira side rake. Pachazoitwa mavhoti iwayo ndio achopo unenge wahwina. Mavhoti iwayo zvechokwadi ndave mavhoti echokwadi. Ende awerengwe zvechokwadi. Vana Chigumbawo please. Dai vari vamwe zviya vaimbobvawo muofisi. Ngaabve zvavo kuzeki. Ana Chigumba netimu rake rese ngaabve kuofisi. Timboita zvinhu zviri straight. Tione kuti zvinofamba sei. Pane imwe futi nyaya yemandeveri yekumaTebeleland. Yekubulawayo zvakaitika kuGukuraundi. Hatisapoti Gukuraundi. Gukuraundi rakatouya mune zvakaipa. And zveshuwa vanhu ivavo vanofana kutaurwa navo, kugara navo, votaurwa navo, voonekwa kuzi vangaripiwe sei kana kuti vangabhadharwa sei kune hama dzavo, kune marelative avo akaluza. Asi tiri ipapo pekuti panzi ivo vanogara tofanira kuti tiwirirane, ngatinzwanane senyika. Bulawayo vanhu ngavave free kuzovhota kana government iyi yezvigananda kana yapera yabuda. Vanhu nyika ngaite free. Ikokoko kune kodzero futi yekuti vanokwanisa kungokwikwidzao mumaelection. Wahwina. Nyangwe zvikanyanzikwadzi president akwenda kubulawayo. Wahwina ndewe kubulawayo. Hazvina mhosva. Chetinoda chinhu chaite kuti zvinhu zvifambe mugwara rakanaka. Asi for now, sevana veZimbabwe, tadi tambobatana kubvisa ichi government ichi. Government ichi ngachibve. Takangokura chiripo kudzidza takadzidza kubva grade 1 kusvika tipedze tisvike kwetakagumira. Tichingodzidza nezvevarume ava. Varume ava vane utsinya varume ava. Vane utsinye varume ava. Saka ipapo panofanira kuti pagadzirwe. Government iyi ikabva panofanira kugarwa pasi nevanhu vekubulawayo. Then poonekwa kuti votaurirana zvipi zvinoita kuti ivo vanhu ivavo tive tibatane. Vanhu vakangotipesanisa chete ndiyo ZANU-PF. ZANU-PF yakatiparadza ende haina kana mbobvira yatibatanidza ZANU-PF, yaingotiparadza. Hapana munhu handisati ndambonzwa slogan yekuti kwazwa munhu unoti pamberi pasine ZANU-PF pamba, kana uri baba une mwana unoti kuti pasine ZANU-PF pamba ngaanyimwe sadza. Handioni kuti pane nyika inoita zvakadaro. Tikada kutarira dzimwe nyika hadzitori zvinhu zvematongerwo enyika serious. Tine next door yedu iyi South Africa. Tinoona zvakawanda zvinoitika. Zvakawanda zvinoitika. Munoziva here kuti munhu weANC unokwanisa kutofambidzana nemunhu weEFF. Akapfeka hembe dzavo. Haana basa nazvo, haana chii. Wahwina. Saka izvi zvekwedu zvokuti kwanzi munhu unotorwa sekuti watomuvengi. Waiwo wati pasine ZANU-PF watomuvengi, wakutotsvagirwa vanhu, zvinobva kupi? Zvinobva kupi zvese izvozvo? Especially kwedu hedu kwatobva iko kuManicaland. Nguva yemavhoti vanhu vanotoziva kuti pane mavhoti 5 mavhoti aonekwa opposition party. Asi vanhu vacho vanotozikanwa, vakutozikana. Munozoziva sei ko mavhoti nhai vanhu veZANU-PF? Munozoziva sei mavhoti? Kuti mavhoti ayavhotewa nanhingi. Munoziva sei? Government ichi ngachibude. Ichi government ngachibude. Isu generation yedu taifunga kuti pamwe zvichida hedu tichawana something, but zvatoramba. Takuchitofirawo kuti vana vedu sometimes ndo vanozowana something. Isusu zvatovharana. Tinotozviziva izvozvo, but hatisi kuda kuti government ichi chienderere mberi nekuti dzvanyirira. Hatisi kuda zvakadaro. Senda audio yangu iKulen TV.